Hallelujah. Ndindaita sei tiri kuchikoro taiti who am I to depart from the theme of our fathers? Yeah, akatanga basa munhu waMwari. Saka inini iyoyo yasamere iyoyo ndo yanga kutorambirawo pairi. First Samuel chapter number 18. Toverenga verse number 6 kusvika verse number 8. Tozoenda pana First Samuel chapter number 20. Toverenga verse number 24 kusvika verse number 28. First Samuel chapter 18 verse number 6 kusvika verse number 8. Taverenga zvino vakati vachisvika pakudzoka kwaDhavhidhi pakuraya muFiristia, vakadzi vakabuda kumaguta ose avaIsraeri vachiimba, vachitamba, kuzosangana namambo Sauro nengoma, nokufara uye nezvimwe zvokuridza. Vakadzi vakaimba vachibvumirana pakuridza kwavo vakati, Sauro wakauraya zviuru zvamazana ake, asi Dhavhidhi makumi ezviuru zvamazana ake. Sauro akatsamwa kwazvo, shoko iri rikasamufadza, akati, vakapa Dhavhidhi makumi ezviuru zvamazana, asi ini vakandipa zviuru zvoga. Chaanoshayiwa zvino chinyiko, asi ushe hwoga. Zvakaoma. Hadi chapter 20 verse number 24 kusvika verse number 28. Kai vakamupa zviuru zvamazana, iri vakandipa zviuru choga. Vonipa zviuru chete. Hey, aika godo rakatanga kare nai. All right, chapter 20 verse number 24 kusvika verse number 28. Naizvozvo Dhavhidhi akandovanda musango. Zvino mwedzi wakati wagara, mambo akagara pakudya kuti adye. Mambo akagara pachigaro chake sapanguva dzose, pachigaro chaiva pamadziro. Jonatani akasimuka, Abhineri akagara parutivi rwaSauro, asi chigaro chaDhavhidhi chakashayiwa munhu. Asi Sauro haana kutaura chinhu musi iwoyo, nokuti wakati, zvimwe wawirwa nechinhu, zvimwe haana kunaka, zvirokwazvo haana kunaka. Zvino pazuva rakatevera kugara kwomwedzi, pazuva rechipiri, chigaro chaDhavhidhi chakashayiwa zvemunhu. Ipapo Sauro akati kuna Jonatani mwanakomana wake, mwanakomana waJese wakaregereiko kuuya kuzodya zuro kana nhasi? Jonatani akapindura Sauro akati, Dhavhidhi wakakumbira zvikuru kwandiri kuti aende Bheterehema. Akati, nditenderewo ndiende, nokuti veimba yedu vanobayira muguta. Mukuru wangu wakandirayira kuti ndivepo. Zvino kana uchifara nazvo, nditendere hako ndiende kundoshanyira hama dzangu. Naizvozvo haana kuuya patafura yamambo. Mazvita tsara Jesu. Hallelujah. Amen. Baba apa ndaisa musoro weshoko wandati the empty seat. Hanzi chigaro chaDhavhidhi chakashayiwa munhu musi wokutanga. Wepirizve chikanzi nechigaro chaDhavhidhi chakashayiwazve munhu. Ndokubva ndatora nyaya yangu ipapa apa ndikati the empty seat. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Ukatarisa zvakanaka nyaya yakatanga kuchapter number 16 pamvenge kuchitaurwa nababa Maziyo pavasimuka pano, apo Mwari vachituma muprofita waMwari ainzi Samueri kuti chienda kumba kwaJese undozodza munhu wandasarudza kuti ave mambo, nekuda kwekuti murume akanga akagara pachigaro uyo ainzi Sauro ndamuramba. Haleluya. Bati pane chinondishamisa chinoitwa naMwari, zvandinotenda kuti chakasiyana nevanhu venyika ino. Nyamba unonzwa Mwari vachiti Sauro akagara pachigaro ndamuramba, bati zvaarambwa naMwari haana kubviswa pachigaro, akaramba ari mambo achitonga. Zvondiratidza kuti Mwari is the only boss anodzinga munhu basa, omurega oramba achishanda. Sauro atodzinga basa rekuva mambo, bati aregwa ari pachigaro, vanhu vachitoinda nenyaya kundotongerwa.
achitosvika achitonga mhaka nyamba muridzi webasa atomudzinga. Asi vanhu vemunyika yekwedu vakakudzinga basa havachakutenderi kukurega uchifamba pateritori yavo. Haleluya. Ndozvinoita vanhu izvozvo. Vati Mwari vanoti varamba Sauro vobva vati chizodza Dhavhidhi. Ende Dhavhidhi achizodzwa haana kuti musi waazodzwa ndowakamanyira pachigaro. Anoramba ari kumakwai. Iye azodzwa zvake but anoramba ari kumakwai. Ende ndinofara naDhavhidhi haana kushainira vaaifudza navo kuti munongoona tiri pano munoziva here ndatova mambo. Akaramba sari samufudzi. Iye azodzwa zvake. Zvaita sei vadikani? Isaiah 60 verse 22 inoti I the Lord will make it happen when the time is right. Kana nguva yekuenda kupalasi isati yakwana, Dhavhidhi ramba uri kumakwai. Hazvireve kuti Mwari havazvizive zvavakuzodzera, but vanoti ndakuzodza kuti uve mambo, but haumuke wava ipapo chimboramba uri kusango. Haleluya. Haleluya. Vati pane chinoitwa nenyasha kana dzaburuka pamusoro pemunhu dzinotanga kukusimudzira mhepo. Mwari akakuzodza izvozvi, kuzodza ikoko kwatokusimudzira mhepo. Aizve. Mwari vakakuzodza haunambonzwa here vanotaura vachiti anofamba nemushonga wenyoka anoona nyoka zvisingaiti. Iwe Mwari havakupe equipment murega kukupinza pabasa kuti uishandise. Ukaona vakuzodza vatokupa basa rekuti ushandise chizoro. Wobva wanzwa bhaibheri rinoti baba ndopavanodana Dhavhidhi vanoti tevera madzikoma ako aenda kumakwai. But chapter 16 wazodzwa but nyaya dzakutomuka. Dhavhidhi warakutumwa kuhondo kundoona madzikoma. Nyamba Mwari vachimutuma. Ipapo Mwari vanotengera baba kuti vamutume kunge ari kundoona madzikoma. Nyamba Mwari vakumuexpose pane nyaya dzinoda maturusa apiwa. Haleluya. Mwari vari kumuexpose pane nyaya dzinoda maturusi apiwa Dhavhidhi. Onzi chienda undotarisa madzikoma kuti akafara here. Bhaibheri robva rati anosvika wanei madzikoma ari kuvanja mubako, vakadzi vari kumba vanoti varume vari kuhondo. Nyamba havana kuenda kuhondo, vaenda kumaathletics kundomhanya. Jesu, haleluya. Nyamba vari kumhanya vakamirira Dhavhidhi. Nyamba ndovane maturusi anodikwa panguva iyoyo. Bhaibheri robva rati Dhavhidhi achisvika anoona madzikoma achitiza ende anobva asvikirana naGoriati. Tione zvinoita Mwari. Mwari vakaisa ukoshwa hwavo mavari mauri iwewe vatokupinza bhizi. Usafunga kuti tine rugare mudikani. Asi mukushayiwa rugare ikoko tinoziva kuti Jehovha akandipa equipment yacho. Nyamba ukadzinga zvidhoma nhasi zvinokutevera kumba. Toda kumbokutiraya kuti saka iwewe watidzingira pavanhu asi nekuda kweequipment yatakapiwa naJehovha handina mhosva kuti ndiri pane vanhu here kana ndiri kumba. Anokundwa Hallelujah. Mwari akakuzodza wakuisa pakaoma anotokuexposa. Chero ukada kuzivika unongoona zvakuitika. Pane nguva yakawanda vanobona anamai pandinombosvikawo pakawandwa wobva wagara wanyarara zvako uchida kudzivisa kuti zviri mauri zvibude. But pane zvinotanga kuitika unozongoona watovapo kuti wasvika seiko. Mwari wangu azvinzwisise. Wati muridzi akakupa equipment anokuti hei komaramba makagara sei ini ndakakupa simbi dzebasa. Haleluya.
Bhaibheri robva rati vamwe vachivanda David ndo paanosimuka anoti ndianiko uyo muFilisti asina kudzingiswa anoshoora hondo yaJehovha. Pane chandinofarira varume. Murume anoti David anoti madzikoma achivanda anoona kuti haisiri nyaya yezera asi nyaya yezvandakatakura. Madzikoma avanda ine handigone kuvanda nekuti madzikoma avanda. Anobva ati ndiani muFilistia asina kudzingiswa. Bhaibheri robva rati madzikoma anoti David unovonerwa maningi wasiyanani makwai mashoma ababa zvawava kubvunza zvehondo. David anoti is there not a cause? Tinofarira kwese niyoyi anoti is there not a cause? Imi munotaura zvamakwai paanotiri kutaura zvehondo. Ngatimbosiya makwai vana mukoma kana makwai anga akakosha madii kusara kumba imime sei vauya kuhondo muchingisiyana makwai. Pane zvandakatakura zvinofanira kushanda nenguva yakaita seino. Unonzwa Bhaibheri roti anotaura zvakawanda sawo womupfekedza nhumbi. Unonzwa David oti paanoedza kufamba anotaura oti handina kuzvijaira. Anobva akumura nhumbi. Zvinorwadzisiri nhumbi nekuti vana Sauro vari kuvanda nhumbi vanadzo. Vana vavana amai zvinorwadzisi nhumbi. Kana dai nhumbi dzairwa madii madzishandisa imi sei mada kundipa nhumbi kuti ndirwe naye zvamuinadzo wani dzinotokukwanai futi. Ati makadzikadzana masaiso enyu kwete hangu nekuti ndanga ndiri kumakwai imi mukagadzira nhumbi dzekurwa nadzo. Kosei makuda kupa imi pamakasonesa dzenyu makasonesa nedzangu. But David anoziva kuti haisiri nyaya yenhumbi inyaya yezvandakatakudzwa. Unonzwa Bhaibheri shoko raMwari roti David anoti kuna Sauro mwoyo wenyu ngaurege kumanikidzwa nekuti ini ndichaenda kundorwa naye. Vana vavana amai murume mumwe chete anonzi David aimbenge achideedzwa achienda mupalasi kundoridza mbira. Kana mweya wabata Sauro mweya uchienda. But ukariverenga shoko raMwari Bhaibheri inotaura richiti David achikunda Goriati achimudambura musoro. Sauro anodeedza David oti uya kuno umbori mwana wani. Pane vanofunga kuti vanokuziva nekuti Jehovha haasati aratidza zvaakaisa mukati mako. Nyamba vaifunga kuti David vanomuziva nekuti aitombopota achiita mapati time mupalasi ekudzinga mweya wetsvina vachitoti vanomuziva. Koini ndaita mubvunzo Sauro zvawava kumubvunza kuti ndiwe ani wambenge uchiti ndiani ari kukudzingira mweya ari kuita pati time pamako ndiani. Zvawazondibvunza nhasi zvoreva kuti vaifunga kuti David anongoperera kumbira vasingazive kuti chaakapiwa naJehovha chinomuyambusa pose. Akasvika panoda kudzinga mweya wetsvina anoridza mbira mweya ugoenda. Akasvika pana Goriati anorwa naye agomukunda. Ndosaka Mwari vakataura naMozisi vanoti ndichara wandichava. Zvaita sei varume? It's a blank check unto Moses yekuti Moses urege kulimita Mwari nekuti kana vakakuudza kuti ndiri nzira pakati pegumba paunozosvika vanhu vakuchema chikafu unotini Mwari wangu anongoziva zvekuita nzira mugungwa zvepano handichazvigone. But pavanoti inini I am who I am vari kuti kuna Mozisi ukasvika panoda mana just iwewe put your signature kuti mana iburuke. Mana yobva yaburuka. Ukasvika panoda mvura iwewe enda padombo mvura inobuda. Saka David anoziva kuti chakaiswa mukati mangu panoda kudzinga mweya wetsvina ndo chandinoshandisa. Vanoda kuitwa zvehondo ndo chandinoshandisa nekuti Jehovha akandizodzera basa. Unonzwa Bhaibheri rotaura richiti vachingopedza kurwa hondo iyoyo
Bhaibheri robva rati Sauro anodana David ndokubva amupa zvipfeko zvehondo akamuita mukuru wehondo yake. Varume navakadzi maqualifications asi vanotipinza basa pane vatori navo vati basa ranonyimwa. David haana kumbotrena hondo but nekuti abudisa zviri maari atopinzwa basa rekuva mukuru wehondo. Vana Joabhi varipo vanga vari vakuru vehondo. Zvondiratidza kuti unofanira kutanga waratidza zviri mauri kuti vanhu vagokugamuchira, kuti vanhu vagonyatsoziva nezvako. Bhaibheri rinoti zvichiitika Sauro aifara asi handizive kuti akaenda nenyuzi kumusha ndiani. Nyamba vari kuhondo nyuzi dzatosvika kumusha, madzimai emuguta atonzwa. Wazonzwa pachapta 18 paverengwa vava kudzokera kumba. Reganisa ndasvika ipapo ndikuzarurire chimwe chakavigwa ipapo. Unoziva here zvinoita nyasha? Mwari vanosiya vane mapfumo nevakatrena varipo vachida kushandisa David wavakapa nyasha. Unoziva here mudikanga? Ipapo madzimai asati aimba paanotaura zvema 10,000 haana kukundwa nemunondo but akakundwa nedombo remurwizi. Kana nyasha dzaburuka Mwari havashandise zvinozikanwa navanhu. Kana nyasha dzaburuka Mwari havashandise uchenjeri hwevanhu. Nyamba vanhu vanoziva kuti hondo inorwa nepfumo asi kana David wazodzwa unongoda dombo rekumvura iroro romurwizi rawaifura naro shiri. Vatichasiyana pano ndechekuti pawaimbofura shiri nedombo iroro kuzodza kwanga kusati pakwa pamusoro pako asi kuzodza kwangouya isemu dombo iroro rinoita kuti umuke wava army commander. Reka nditaure newe, pana akabhunyora akati Mwari zvavanoita havashandise pfungwa dzavanhu, vanogona kushandisa zai kutsemura mudhuri kuti vanyadzise sando nekuti sando irishiti. Kuti kudenga kuna Mwari vanoti kana vakuda kupamura mudhuri vanosiya sando iripo iyo ichiti vachazonditsvaga kana muda vezvezvavo zvinotora zai voti pamudhuri wovhurika. Zvaita sei? Ndo zvinoitwa naMwari, havashandise zvinozikanwa navanhu. Ukaverenga 1 Corinthians chapter number 1 verse 27 inoti Mwari vanoshandisa zvakazvidzika kuti vanyadzise zvine simba. Vana vanamai mubhaibheri shoko raMwari pane mukadzi ainzi Sisera. In fact pane hondo yaJairi, munoiziva nyaya yacho hangu. Haana kuurawa nehondo dzaIsraeri, akaurawa nomukadzi. Mwari havashandise zvamunoziva, havashandise zvamunoziva. Mukaona muchiri kutarisira vane mazitumbu kuti ndo vachazviita. Aiwa vamwe vatarisira vanhu vaJairi vakakura vanga kuitwa zvimwe zvinhu vobva vati ivava ndo vachaita ndo vane yese. Vati kana ari Jehovha anotora kamwana kadiki obva akapozishena kuita zvinoshamisa. Rega nditaure newe kubva nhasi, kana uchida kuti Mwari vaite zvinoshamisa kumbira nyasha dzaMwari. Ende Mwari mumwe chete ndiye akati asimudza David. Vana Sauro havana kurambizwa naMwari kuti vamurenge, vanotanga kumurenga. Rega nditaure newe vasikatano, unonzwa Bhaibheri chiti nyuzi dzasvika kumba vakudzokera kumba. Vanzi vanamai ndokubva vabuda mudzimba ndokukomboza rwiyo ndokubva vatanga kuimba. Inzwa rwiyo rwacho parwaverengwa. Hanzi Sauro wakauraya zviuru zvavarwi. Kana yava kuna David yakunzi akauraya mazana ezviuru. Ndokuzwa Sauro anzwa rwiyo akati mirai ndinenge ndiri kuresa kunzwa tinzwe zvikanzi David akauraya zviuru zvamazana asi Sauro akauraya zviuru. Unonzwa Bhaibheri rabva rati Sauro akatsamwa nazvo nekuti akati David ndiye ava kupiwa zviuru zvamazana. Ini ona mudikani David
auraya munhu mumwe ana kuuraya vazhinji amene muzi kuti dzakandosvika sei kunana mai vanoenda nenusi vanoendesa nusi nezvavakazwa nezvavanofunga. Unonzwa Jesu anoti endai munovaudza zvamakanzwa nezvamakaona. Handisiye varume, ndaifunga kuti makuhwa akangozowanda nguva yeWhatsApp vati zvatongeredzwa mune mubhaibheri yadasvitsa nyaya yezviuru zvamazana zvaurawa naDhavhidhi vachidisqualifya iye Sauro wacho kumupa zvishoma akatsamwa. Wakati madzimai mune fraud. Rega nditaure newe kuti vanhu vanokukonanisa nevamwe kana ukateerera zvavanotaura. Aiwa haisi ipapo pega, hange newe kuna madzimai ekutanga pachapter number 13 unonzwa pachitaurwa nyaya yemuprofita mutana. Aiwa vakaprofita kusvika vakwegura baba. But unonzwa bhaibheri rakuti rimwe ramazuva pavhesi number 14 panzi pane muprofita wechipfanya akapinda mutemberi ndokubva atanga kuprofita anonga tsono muprofita mutana ajaira basa ari kumba kutembera hakuna munhu ari kuti hakuna munhu nekuti ndine yese kana uda kuprofita wachadirana mwari ndokubva vatuma muprofita wechipfanya ndokundononga tsono. Bhaibheri robva rati mambo Jerobhoamu achinzwa kuti mutemberi makunonga tsono majara zvefraudi dzavoka nemuprofita mutana vanei basa rotobatwa mutemberi vaiti kana tisiri mutemberi chechahipinzwi vanei muprofita wechipfanya apinda ava kunonga tsono. Bhaibheri robva rati Jerobhoamu ndokusvika pamukova wetemberi ndokubva atendeka muprofita wechipfanya zvikanzi iwe uyo munhu mubatei. Bhaibheri rinoti paakatendeka ruoko rukaoma Jerobhoamu ndokubva arangarira akaziva kuti uyo waita ndida iroko ndo anogona kundinamatira zviche zvakanaka zvikanzi chapa ndinokumbira hanzi ruoko rwanamarwadi ndokubva akumbira muprofita wechipfanya akati ashama ngandikukumbire ndokubva anamatirwa nobva alright. Zvichingodaro vana vemuprofita mutana vanga vari muchechi bhaibheri ndokubva vaenda kumba zvikanzi baba munoprofita zvenyu but zvotaona zvikanzi munoprofita baba makwegura muchiprofita but zvataona muchechi nhasi muprofita mutana ndokubva atsamwa. Pane vanoenda nenyusi kumba iwe muprofita mutana ndokusvika pachechi vanei kana apedza basa atoinda ukaona vana vako vakuudza kuti vava munokundwa vako iwewe nekuti ukaudzwa navakanhii unoti vanoda uchigaro chatinacho but vana vavaka zvake baba makundwa naenuziva arikandipasiye tiende mberi ndakakupedza kuzivaishakandipasiye. Bhaibheri robva ratiro Sauro anzwa izvozvo ndobva vakati mufana ndopedza ndamura andiudze kuti ukarwa nechakaiswa naMwari mumunhu ukurwa naMwari ukurwa naMwari. Mwari havatendere iwe kuti uputse sidhi yavo isati iwewe ndouraya sidhi yakadzvarwa naMwari iwe undoda kuuraya sidhi iyo isaenda kuri wakazvizama chero Herudha but hazvina kushanda. Aizvi haana ari kuzvizama. Bhaibheri robva rati Sauro akamuuraya
ukaiverenga ipapo pachapter 19 uchizoona Bhaibheri rinobva rati moyo waJonathan paakaona kuti David aita chinhu ichi, moyo waJonathan ukanamirana naDavid. Mwana achida David, baba vachivenga David. Kuti baba vati vana muripo here apo? Vana muripo here? Musapinda munyaya dzamusingazive kuti baba vakonana nemukoma wavo ini motoitenga. Iwe Bhaibheri robva rati David naJonathan vakaita sungano. Ndokubva pamwe David naJonathan vabva vati shamani, baba vako varikuda kundiuraya. Zvikanzi naJonathan dondiuraya, baba havangaite chinhu vasina kundiudza. Chimira pano rega ndinonzwa baba vari kurongerewo ndokundosvika ndokutaura baba vakasamwa. First time vakatadza kuti havana problem naDavid because akasvika Jonathan akati nhai baba munomuvengerei kumukomana uyu, akakutadzirai chii? Tarirai akakukundirai hondo. Zvikanzi baba handina na problem nawe. Ndokubva Jonathan atodedza David zvikanzi uya baba vati havana problem. Ndokubva vauya nezvavawadzana wadza. So madzimai ndokubva yaringa futi. Unosiva here kuti chimwe chinhu choko kana kuchiignora chinoramba chichidzoka? Ndiri kurangarira kuma 2000 pane kasongairira paRadio Zimbabwe kekuti toda munhu atirambe takashinga. Chiro chikatanga umbokubosa unopesana kuti chero chinoramba chichingorenya unongonzwa toda munhu atirambe takashinga. Iwe Sauro ndokubva amboti handina problem nemwana ndokubva David auya zvakufamba zvakufamba. Songo yamadzimai ndokubva yaringa futi. Zvanzi shit achika murepi mani mufana iye atora hanzi chimwe chii chaachashaiwa nekuti watowana ushe. Vakaziva mambo Sauro kuti ushe guri mwana ndowanokugadza ndowanokubvisa. Zvikanzi ukaona madzimai aimba chizwa kuti David wainerichii ndokubva parongwa dhina. Zvapakarongwa dhina Bhaibheri rinotaura richiti musi wekutanga David unotaura naJonathan zvika shamwari baba vako vari kuda kundiuraya. Ende before that pamashure pacho chapter 19 mambo Sauro vanobva vatotora mwana wavo Mikari ndokubva vapa havaziva kuti vakatomukira izvo. Mikari ndiye akaenda kuna baba zvikanzi ndiri kuda David. Baba vari kuvenga David but mwana wavo mukomana ava neattachment naDavid. Haina kupera kuvakomana navasikanawo vakati ndiri kutoda kurohwa naDavid. Baba ndokubva vafunga vakati kana ndikamuita mukwasha wangu ndiwana pekumubatira nekuti ndicharonga nemwana. Chapter 19 inoti Mikari anobva anzi iye Bhaibheri rinobva rati pane ambokota nyaya yekuti parama David anzwa kuti ari kuda kuurawa aposhwa nefumo naSauro ndokubva atiza ndokuenda kurama naSauro ndokubva vatanga kuprofita. Sauro ndokubva atumira vanhu vachinosvikawo pana naDavid ndokubva vatanga kuprofita. Ndokubva vafunga kuti Sauro aiwa rega nitumire vamwe vanonoka ndokubva vaenda ndokundosvika pana naDavid ndokubva ndova naDavid vachiprofita ivo ndokubva vaprofitawo. Iwe Sauro akati aiwa regai ndivatevere. Bhaibheri rinoti naSauro ndokubva atevera ati ngondosvikawo parama ndokubva atanga kuprofita. Rega nditaure newe usarwa nezvakaipa naMwari nekuti Mwari vanokonzeresa. Iwe Sauro ndokubva unonzwa pana zvivhesi inoti naSauro uri pakati pavaprofita abvisa hanzi. Iwe rega nditaure newe usakonzereswa nenyika iwe wekonzeresa nyika. naSauro vainge vada kundobata votosvika vakutorova shana vanhu voshauti kuzvaita sei ashaiwa zvatadza ipapo anobva ati right vanoda kuti muende munomubata kumba. Ndokubva Bhaibheri rati Mikari akatora chidhori akachiradzika pamubhedha ndokuchifukidza ndokubva abudisa David nepahwindo zvanzi tiza baba vangu vanoda kukuuraya. Iwe David ndokubva apoya. Sauro ndokutuma vanhu ndokuwana kumba mukwasha hakuna. Mukwasha hako kune mwana wavo musikana
Aya zvikanzi naiwe Mikari wandinyengedza nekuda kwei. Nditaure nemi vasikana, musabatira nyaya dzisiri dzenyu, musabatira dzisiri dzenyu. Ngekuti Mikari akazondikatendera baba kuti vanenge murume wangu kumuuraya, ndinosara ndiri chirikadzi. Unosara nemukadzi wangu mba. Asi unowana vamwe mai vachibetsera baba kuvenga murume wake. Kubetsera baba vakamubereka kuvenga mukwasha. Iye utobva kumba kwake unosvika onyera mukwasha nababa vake. Mai we, nditara Jesu, haleluya. Haleluya. Jesu, haleluya. Amen. Nakutopedza. Bhaibheri rabva razoti. Pachapter 20 robva rati iro David achiziva kuti kwarongwa dhina kumba kwamambo. David hako ndokubva arega kuenda. Anoita sungano naJonathan, zvikanzi naJonathan shamwari Sara wakavanda panapa. Ndondonzwa baba usiku wanhasi kuti vanoti kudini. Ndikanzwa shungu dzavo ndonzwa kuti mangwana iwe wogara padombo iri kana zuva rakundovira ndichauya nemunhu kuno kumunda ndopotsa museve uterere mashoko andichataura pandichaposha museve iyeye. Hanzi kana ndikati tarisa museve uri necheuno kwako mutore udzoke nawo uya zvako wakafara baba vangu vari right newe havana vandamudzika. Asi kana ukanzwa ndikati tarisa museve uri mberi kwako tiza ukurumidze usamira. Ndokubva baba vaona kuti nhasi David hapo patafura parapfuura mangwana hapozve. Ndobva abvunza Jonathan zvikanzi naiwe Jonathan, mwana waJese aripi? Baba vakandira kukonvhinza Jonathan zvikanzi kana ndikamurega ari mupenyu chiziva kuti iwe hauiti mambo nekuti iye ndiye achagara pachigaro chandiri. Jonathan akadana nazve. Jonathan ndobva asumuka ndokuti unachikomana chiri ndobva aenda kwana kuina David ndokundopotsera museve. Zvikanzi tarisa museve uri mberi kwako kurumidza usanonoka. David ndokubva apoya pa-empty city. Baba ndopa ndakutopedzisira nditara Jesu, haleluya. Ndiri kuti inini cheya yaDavid haina munhu but anofanira kunge aripo. Ende kusavapo kwaDavid pacheya yake haana kubviswa naMwari, abviswa naSaulo. Rega nditaure newe, upenyu hwako iwewe unofanira kunge hwakapoteredzwa namachezi. Machezi iwayo tendera mumwe nemumwe agare panzvimbo yake. But vamwe vacho mazhinji hana vanhu because vakavadzinga. Vamwe vakadzinga vanhu pamachezi. Izvo zvaana munhu ana akagara vanoita nabasa nemunhu. Why? Because akadzinga ese vaifanira kunge vakamupoteredza. Ukaverenga Genesis chapter number 4 unonzwa Bhaibheri chiti Mwari vanoti vaona kuti Cain ari ega pacheya aifanira kunge yakagara Abel haina munhu. Zvikanzi naiwe Cain, ko Abel aripi? Cain ndokubva adavira pocho. Zvikanzi ini handisi mufudzi wake. Nepamuromo vanobva ndiri nembereko yake. Mwari nekuziva kuti cheya ifanira kunge ine munhu vakabva vati Cain ndakutuka nevana vako. Kushaipa kwevanhu pamachezi iwayo unotorisa iwe nevana vako. Ukanzwa Bhaibheri chiti tsvagai rugare nevanhu vese, pasina izvozvo hamugoni kuona Mwari. Mwari achakutarisa unotoreti cheya vamwene yakagarani. Wakasimudza vamwene ukavadzingira kure ukagadzika mai vako pane yechituu futi vakagarapo vakagadzika pane yavamwene yacho. Wakadzimba hama dzemurume ikasara cheya dzaifanira kugarwa nehama dzavarume hadzina akagara. Vakadzingwa vese iva hapana akagara. Ukatarisa cheya vana vakadzingwa. Nditara Jesu, haleluya. Nditara Jesu, haleluya. Vanhu vakatodzinga cheya ifanira kunge yakagara murume chaiye akadzingwa. Murume kupedzisira ati aiwa bukai zvenyu mudye navanhu. Nditsvake kwandakagadzirwa ine muganga.
Handisi kuti ukaona asina murume kauti akadzinga usaisa mashoko muromo mangu akaibva mbera ati pane vakatodzinga nekuti anotoziva kuti kana ukaona wakadzoka handichaiti zvandaita zviya ende vanobva vati kudzokera kuya uchienda kadzimba Tala Jesu, haleluya. Vamwe vana vakabvisa vabereki pamacheza aifanira vakagara. Vakavadzinga vamwe vakagadzika vana papa iva. Vana papa ndo vakosha. Papa vakamubereka. Vanosunga bhuruku netai kumusha. Akadzinga baba pacheya aifanira vakagara. Akatsvaga vanoda kuvagadza ipapo. Muroora kudzinga vamwe. Pacheya aifanira vakagara. Nekuti unonzwa Bhaibheri chitaura Proverbs 17 verse number 17 inoti hama yakaberekerwa kubatsira panguva dzekutambudzika. Vati vamwe vakadzinga hama dzavo pamachezi. Machero hachina vanhu. Simukai kereke yaMwari ndopedza kuparidza. Ndati the empty seat. Nhasi nokuti ufunge kuti wakadzinga ani pasiti iroro. Mudikani siti risina munhu irori. Ndochakwenza kugenda. Hausi kuzorega